Ndichikutambirai zvikari pano paHatserare 263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetena on the notification bell toda pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, video yandinaro first update ivideo iro rapresident apo pavazotemwa nematombo mushure mekunge vakazivisa nyika kuti ndichakugadzirirai zvinhu ende nyika ino ichanaka. President wandikutaura nezvavo ndi president vekuZambia vanonzi ivo vaHachilema vakavimbisa vanhu kuti aiwa nyika ichange yava mutserendende, zvichange zvanaka, marodzi tichagadzirisa zvese zvichapinda mugwara rakanaka. Zvisinei, president vangoti vachikwira pastage vaidawo paspeech pavatanga kutemwa nematombo, magadhi avo vazomhanya navo vachivabvisa pastage nekuti vanhu vanga vakashatirwa, vanhu vanga vakagumbuka kuti iwewo watipromisa kuti iwewo uchagadzirisa nyika, zviri kupi zvawakati uchaisa munyika? Hapana zvawakaita munyika ino yeZambia. Vanhu vabva vatanga kumhanyisa president Hachilema, hazvina kuzopera mushe vaburutswa pastage yangove bata wake. Soda kusiye munchiona video pedza kuona kashort video tozolofika comment section ndine last update yespeech iyo yanga ichipiwa panhamo. Vanhu vazhinji vanga vachitaura mucomment section vachibatikana vachiti aiwa zvinorwadza, rufu ndima dzonganidze. That was the first update. Natumfo ane mkwai Please kuria mabwe Natumfo ane mkwai Please kuria mabwe It's news time. This is Zimbo Live TV. Breaking news. Next update speech yanga ichipiwa panhamo. Vadikani, kana Mwari atana rova atana zvake, zvinorwadza hazvo. Da kusiya muchiona video, pedza kuona video tozolofika comment section. Ini saHatserare ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Asi sekuru vaimeka sure kuti kana ini ndangosvika vasingadi kuti ndizoone kuti vari kuhwara, nokuti pavakamboita accident vapora, vanhu vanenge vaivaudza kuti muzukuru wenyu akanga akuda kuadhimitwa pamakahwara imimi. Saka vasingachadi kuti ndizive kuti vari kurwadziwa. Ndokubva ndadzoka kunze kwenyika ndikati rega ndidzoke ndimanye ndinoona kuti sekuru vakadii. Ndakafona vabva kuchipatara vachinzi vabaiwa ma-injections, zvikanzi sekuru vako varara. Ndisekuru George vakanditaurira zvikanzi sekuru vako izvezvi varara. Ndikati pandinozosvika ndichaona kuti ndosvika ndichivaona here. Ndakasvika kuma5. Ndasvika kuma5 ndokubva ndafona ndikati varipi sekuru, zvikanzi vachakarara. Kuma8 manheru ndakabva ndafonekwa zvikanzi sekuru vachakarara asi takuda kuvamutsa kuti vadye chikafu. Sekuru vamutswa vadya chikafu, hapana kumboita nguva ndokubva ndafonehwa zvikanzi sekuru vari kuti ndakuzarirwa. Ndokubva ndati kuna sekuru George vatakurei, endai navo paAvenues Clinic. Ini ndakabva ndabuda ndokumanya ndokuenda kuAvenues Clinic ndokunosangana nasekuru. Ndakasvika zveshuwa sekuru vachiratidza kuti vari kuzarirwa, asi kutaura chokwadi hapana kuita 20 minutes vanga vadzoka futi kusimba zvekare nekuda kwokuti ini ndandasvika.
Ndichisvika ndikati sekuru, zvikanzi ndofunga kuvata kwandaita muzukuru. Ndaresva kuti ndofunga pandabva kuchipatara namusvika ndikavata. Saka ndakanganisika ndofunga pandavata. Ndikati zvakanaka sekuru, sezvo muno muchipatara munobva madini, munobva mapora. Saka ndakave muchipatara navo kubva kuma8 vachiitwa maprocedures ese, vakaiswa paoxygen, asi pese apa taiita nyaya. Kuma 12 o'clock ndobva vamboti rega ndimbozorora, ndobva vaita kunge varara, asi vaiti vakati gare gare vakamuka kudai, vaibva vanditi ko iwo hauende kunozorora sei, iwo wasvika nhasi, wadii kuchindisiya wozouya mangwana. Ndikati sekuru handigoni kukusiyai, ndotobuda nemi sekuru muno kana mapora. Sekuru vakabva vazoiswa muwadhi mavakaiswa, ndobva ndaenda futi kumaraundi 2 AM usiku, ndikaendazve ndikanovadongorera. Ndikati sekuru muri kunzwa sei, pesa apa taiita nyaya. Ndokubva ndavati sekuru, kumusha kwanzi mvura iri kunaya, munofanira kuti muchitopora nekuti chembere dzenyu dzavakuda kuti dziwane mbeu nemafertilizer. Zvikanzi nasekuru munovaudza kuti ndovapa musi wemandi. Pesa apa taita nyaya tichitaurirana. Ndakadzokera kunovaona kuma 4 AM nokuti ndaingobuda muwadhi mavo ndogara panze kuti ndinde kumba ndasingachakwanisi, nokuti ndaiti handigoni kusiya sekuru vari muchipatara ndichinda kumba kunovata. Saka ndaenda ndakagara panze pechipatara ndokumbira kudzokera kunovaona. Sekuru ma4 vakanditi uri kudei pano, inda unozorora. Ndikati sekuru ndiripo, ndichazongozorora kana mapora. Ndakabva ndabuda ndokuinda ndokunorara mumota, nokuti kwakuchena ndichitira kuti vemuchipatara vaite maprocedures avo. Ndokudzika ndokunorara mumota. Ndokubva shefu vamatuki vandifonera nokuti ndavaudza kuma past 7. Zvikanzi sekuru vari sei? Ndikati ndandichitaura navo vari kuratidza kuti vari nani. Shefu vamatuki vakauya na8 o'clock tikaenda tikanopinda. Ndokutanga kuita nyaya, kuita sekuti hapana pavari kunzwa, zvese zvanga zvakanaka. Tapedza kuvaona, ndakazodzokera futi kuma10, taingoita nyaya, hapana pairatidza kuti munhu angagumirwa noupenyu. Kuma4 visiting yekuma4 yeyo zuva rovira, nokuti ndakazobuda ndikati achirega ndinde kumba kunogeza ndidzoke. Vanhu vese vaipinda vachinoona sekuru, vakapinda vanhu vazhinji vanga varipo. Inini ndobva ndanonoka kupinda. Sekuru George vakauya vakati iko zvino vanhu vakutoperawo, vanhu vashoma vasara, imeona rebo ndimu musati matopinda. Asi vanhu vaibuda imomo, vamwe vaiti sekuru vari kurwara. Indoti aiwa, sekuru vari kutotaura, ndasiya makuseni vachitaura zvakadini zvakanaka wani. Pandakati ndichikwidza kuenda kunovaona, ndakanosvika pawadi, zvikanzi zvanzi hamuchakwanisi kupinda, chimbomirai madaidzigwa emergency. Ndo kwakave kuinda kwasekuru, ini ndisina kuzokwanisa kutaura navo. Saka ndine kurwadziwa kukuru hama neshamwari kuti kurasikirwa kwataitwawo handizive kuti Mwari achatisvitsa papi. Vanhu vashoma vanogona kusanganikwa navo vane mwoyo wakaita sewangaona sekuru nyika yaramba. Vazhinji Bhaibheri rinoti kune pfuma yemunhu ndo kune mwoyo wake. Vanhu vashoma vanogona kupaka nehama yake $. Vazhinji vanokuda kana zvinhu zvakanaka, asi sekuru anga ari munhu ane rudo. Saka ndoda kukutendai nekuuya kwamaita, kuchema pamwe chete neni, pamwe chete neutungamiri hwemusangano. Sekuru anga ari munhu aishanda nemunhu wese zvakanaka. Ndinovimba kuti Mwari
achatinyaradza tose kusvika tazosangana nawo mazvita. Hey, vakashata. Tinotenda honorable nekushingisa kwamaita